akakuripwa nemombe 5 ndanimodza kusvika nadari kutara izvozvo ndihedhi kumabika echitara matokmo chambaya taura tizwe mabika zvakafamba sei mukadzi wako ari pere mukadzi wako taura konyaya taura wakati simzeizvi kubva muna June takatanga kuona tisanyazotsarana kuita mukadzi wangu ndiri munhu anoenda kubasa ndichienda kubasa ndakaona nhamba dzavo dziri mufoni mukadzi ndikati komunhu unotoona kunyanyotauraaimachu zviri kufamba sei vanguti haukauno ndikutaura nhamba dzinotorangadza ndinozomboda kutsvaka zvakawanda ndakangochengeta nhamba mufoni mama tagara July ichidarika August kunzwanana kwangu nemukadzi pamba kwakungonetsa hasu chanzwisika kuuya kwacho mba kunonoka kuuya kumba ndikabvunza utongondidaira zvisizvo ndebva ndanyarara saka kuburikidza nekutsvagiridza nyaya handira kuda kutanga kumhanya kufonera babava kuti pane zvamuita nemukadzi asasi namba ndinadzo foni yemukadzi akatanga kuti ndaisaibata achiramba nayo asi ndikatamira kuibata ndinoona nhamba dzichitaurwa nadzo ndichivanda kuti aiwa nditange kumhanya kusvika ndasvika papik point yenyaya ndichitsvagiridza nyaya yangu muchinyararira handamune ndaibvunza handamune ndatora kana mukadzi ndaisataura naye akatanga akambotakanetsana anongosvika pamba ndobva ndataura mai wake mai vakati adi mambo yakunogwana wangu ndikugadzirisei ndobva ndaenda kuna mai patanotaura nyaya patagadzirisana namai wacho tagadzirisana namai wacho ndibva ndadzoka iye vasara akati andichatera paakatera haana kusvika unoya kumba akasvika unoenda kumashamwari August wese akaperekera kumashamwari ndichiti yodzoka kumba chidini chinoedza kugadzirisa nyaya yati kuti nyaya takatora ikapera asi inini zvekubuda kuti pane zvinandikuzivapo kuti pane zviri kuitika ndaisatsanangudzira ndaida kuedza kugadzirisa imba yangu ndinyasoona kuti zviri kufamba sei then mukadzi mukusagara mumba ndakutsvagiridza ndichitora information mukadzi kumba hachatopi kuende ndati handisitori murume pari ndikataura zvakati shamwari katidai soona tine vana zvinhu zvakuita izvizvi usatonditsvage zvakawanda ikongodzokamba vatagarisana mukadzi akaramba kunzwisa agadzirisa akapera ndobva atombouya nemashamwari acho vachinditi vachida kuedza kugadzirisa yodziko kumba kwako asi kuburikidza nezvanzva communication yavo vanhu vayange isingachagoneki pafoni zvanga zvakutonetsa kuti ndimutaure chinhu chaanonzwa ndangori kubuda pamba foni yadini atone munhu wake ndikada kuti aiwa wadati paungu ndikangoti nzve ndikadzoka ndikuona foni ingatotaura nemunhu zviri kufamba sei ndibva atotanga kutondereka foni yemunhu haibatwi haidididi ndakanyara ndobva ndasiya kadaro ndatsvaga information ndikuti hawazomwe kwavari pakati nanhingi uyu handisi kumufonera handisi kubvunza inini ndinoda kutsvaga pandiwabata chaipo zvanetsa ndobva ndaenda pano akati iwe ndaona mukadzi wakakati iwewe enda unomutaura kuti ndati zvakati ndamuona pakati handina kumutaurira ndaiti inyaya yekunzwa ndobva ndabata foni yemukadzi ndakatora foni yemukadzi ndandachengeta vandati ndivhurirewo foni iyi ndobva aramba ndivhurirewo foni iyi ndobva aramba vandaramba ndine foni akakwanisa kutora foni yemunin'ina wake vafonera kuti usafone foni yatorwa nababa yewana ndo mashoko akataura muntu watatonzwa namaine ndikati pane pamatora foni manzi pane zvamunhu afoni vachinzi usafone fone zvona baba yewana ndobva ndanyarara nhamba dzove ndinadzo handisi kumufonera handisi kudii kusvika ndazoona conservation yawaitaura pafoni zvakushirwa zvandibata torit sikape ndiri kutedza kugadzirisa nemukadzi chinzwanana izvi zvinhu ndo zviri kuitika ndikungobva nguva yese ndatsvaga nyaya yape tatadza mwedzi wese mukadzi azogara pamba inyaya iri kuti hama dzake dzese dzakachiedza kugadzirisa nyaya chitadza kunzvisa ndikati munhu otadana nemunhu arudana naye hazvina kuipa ndobva ndabvunza mukadzi ndikati kwewewe paunga wakamira pakati mutauni wangu wakamira nhingi chii chiri kuitika abva achiziva kuti nyaya yabatwa ndobva angorara mumba haana kutaura nini vamuka makusendibva atiza pamba pakatiza pamba ndati akomatiza pamba maindepi haana kwanisa kundidera zvakati handine kuenda mboenda ndobva ndachibva pamba vandaenda kune munin'ina vandafona ndinaye munin'ina wacho munin'ina akafona kokoma ko nyaya tikunzwa pano handina mabiki pave mabiki apano pachiwa nyaya yakati
uya ana kunyara kudaira kuningina akadaira kuti iyo kana munhu inini akanditi handina mukadzi handina murume totadza neye kunyenga munhu ndotonyengera naye nini handizoita nemurume bai pandanyara ndobva ndazofona ndega nefoni yangu ndaseta pekumurekodha ndafona tangona mukoma ndafona nenyaya yakati pamafona nemimwe ndandiri pamuchitaura zvamadaira maira nemukadzi wangu communication yenyu mafoni yamukadzi ndinayo zvese zvamutaura nemacommunication yese muta ndinazvo uyo akandidara kuti inini mukadzi wako ndaimunyenga hana kutombondibvuma ende dii wanga urimo munhu usatanga kutivhiringidza watanga wanyazogadzisana nyaya dzako nemukadzi wako ndikati aiwa zvaona iwe kudana nemukadzi uyu ende ndakabvira kandaweza ndagasu zvatodini tatotadzana ende hatitoripo pamba ndatonzwa kwaatotiza achibva pamba atoenda kwangunzwa kwatobhadhara imba mukurongwa kwanga uchiita anga akatotaurira mashamwari akachiti ndakatotsvaindavana imba kwakati saka uyo ndichitaura naye pafoni ainditi ndaitonyenga mukadzi wako achindiramba ndikatozochesurwa neshamwari yacho ndikati aitochihure icho asi iwo zvawaita waduda nemukadzi wako ndo nyaya iripo ndagara daro ndobva kumba kwemukadzi wake ndofa mukadzi wacho angatotaurawo nemukadzi wangu achinetsana ndobva ndairika ndafonerwa foni yangu yakaseta pekurekodha nemukadzi wavo naiva mabika ndiri kukumbirwa namba dzemukadzi wenyu pakanaka here mukadzi wenyu arudana nemurume wangu ndiri kutonetsa naye ndine mameseji ndaona mufoni yemurume wangu achitaura kuti asora akune zvakaitwa nemurume wangu kuerekana kutaura mafonero endandaita kuna uyu anenge akataura ndafonwa nemurume wako here amene wanga wataura kuti chii sora ako nekufonwa kwaitwa nemurume wangu ndiregerero ngatinambe chingodanana ndo pandakachengeta maaudio ndakataura namai mudzimai wake ndikati aiwa its okay rega ndiende kunotongwa nyaya inini ndega ndichazvikundi ndipandauya kuno utaurwa namukadzi wakandimuzi handimuzi ezvebvira auya panapo agarawo apa kuti anondiziva aiwa handitoziziva handisitogara kuno nguva dzese ndatogara maswini mukadzi wako kahanditi angatofanira handitoziziva mukadzi wako handiti akatofonera aizovaita vari vega nemukadzi wangu handichazoti papa nemukadzi wangu vaisifambisese zvinzi iye mukadzi wake aparadza imba urisati ndokone imbo yaomu nekuti zvinobatsira dare kuti ndikudzikisire kana mukadzi akakuda iwe achitaura kuti handina murume hauna mhosva haoni oramba zvinhu zvaweka iye mukadzi akakutaura kuti handina chii handina murume oswera kudhiga zviro zvaunoziya kuti wakadara nemukadzi uyo but mukadzi akakutaura kuti haana murume sazvo zvaakakutaurira aiwa but isazvo zvaakakutaurira here iye mukadzi wacho iye ati hanzi wakamutaura kaukati mukadzi wako ari kutaura kuti hamunambotaura mese iri pafoni yewe wozi akazvirekodhaka uchitaura izvozvo kana kandifonera kakadhakwa titauri tiri tatidze mameseji avakakufonera iwewo uchitaura izvozvo kutaura kuti aiwa mukadzi wako enda handisingazivi zvimwe unobvuma zvo zviri izi
Mukadzi washanda kutaitaura mudzimai wako ari kutoguma kuti muri kuonana wadari munoti chii? Asi wajamba wakati ndakamupfimba akandiramba ndizvo ndimataura inga madima makadharona mataura madindataura ndakadhara inzwa jamba kutaura nyaya yoine pamwe wekuitanga iso ndokugara kwedu ndokutoya kwedu tatokuona kudhara pavangotanga kutaura kuti mukadzi wacho ngaauya pa bhozi utoenzoziva mukadzi wacho kwaari kuti awi kana asipo saka nyaya ngaitonga manje nyaya inotonga umbo uripo toatanza nematanga kokutaura kuti mukadzi wake handimuzivi ngauyapo kana muchida ngauyapo wakatizisa mukadzi wemunhu handi asiri pamba auchotogara naye saka jambaya atirega ndiende kukoti inini iwe uchigara uko so that kukoti ndototoramba kuti haiwa handikuzivi but evidence iripo mafoni iri kunyatsotaura nemukadzi wako achipupura kuti haiwa mukadzi wako iwe mabika handinetsa nemurume wako zvese zviripo mafoni iyayo kandobva ataurwa but akataurwa nemudzimai wako aenda kumba kwako but mudzimai wako akataura akamupfusa sei
Ndikutenda kuti pataurwa nemudzimai hazvisizvo vanhu vari pamwe chete ifoni call iri kutodi zvevanhu vari kurekodi padhuze padhuzeka tingarambe tichinetseka naye ndaenda kupoka umbo kadiki chana kachangamira patakapuwa samanisi nedare kuti titsvage panogara baba takatora nguva tisina kuwana umbowo. Chatakaita ndechekuti takabvunza address kuna baba yemukadzi ndokubva tanowana paive nemukadzi wacho. Ndokubva tanyatsobvunza mukadzi uyu tikati amai ndipiwo ka address inogara vachambaya iye mukadzi wacho chaiye. Zvikanzi nemudzimai wacho, mudzimai wanga ane namba ina 23 wamabika, ane namba ina 23 kumucheto pachitupa. Inga uri homboi wangu iwewe. Zvikanzi amupurisa maita zvakanaka mauya pano, nyaya dzakadai dzinombofamba sei, kuti iwe uri kudanana here nemunhu. Zvikanzi aiwa indatove mukadzi wechipiri kuna Jambaya, ndakatochinja line randinoshandisa rinozikamwa nomurume uyu, handisina line iro, ndotone another line yandokomunicata naye. Kana kwaanoshandira ndakatoenda kubasa kwacho, tatomirira kuti kumusha kwacho tichiita formality. Uyu ndakamupa gupuro $20 murume uyu. Uyu ndakatoenda kubasa kwake, ndokwandakaenda. Ndiye akazondibatsira neaddress yekunogara Jambaya. Kusvikira ndasvika pamba paJambaya chaipo ndokunoseva document. Uyu aitoramba. Ndakaenda pabasa pake, vepabasa pake vakaninyima address yacho. Ndakazomufonera ndikati ndariwana document shamari kumba kwako. Ndasvika ndaseva, ndikamusevera nemessage. Right, wobhadhara zviri pachena kuti yakarambidza mukadzi wake wechipiri. Sezvinorekwa neSamoni Changamire ndikuti munhu anetsa dare ngaabvise zvakadaro izvi zvine makosti kuti anoti akakushupa mbichana chirungu chibva kuti stubborn. ndobvumirana nazvo mube shanu nemi chete dada anetsa uya nanhasi haasi kutobvuma, saka kuti azive kuti ane nyaya anofanira kubhadhara mune kudai. Ndiani munhu anoda right. Tiri kuona kuti ichokwadi kuti wakadana nemunhu ende mukadzi wemunhu ende mukadzi wakatomutizisa mukadzi wako, zvinove zvinorwadzisa mabika Sara asina mukadzi aimuitira upenyu hwake. Naizvozvo dare rinotaura kuti bvisa mombe 4 dzekuripira uyu. Kana uchizondoroora hako wondozoroora hako, asi wamuripira uyu wawakatadzira pekutanga nemombe 185 yaunounza kudare kuita 5 kuita 5 unozibhadhara rini. Kana iri mari 350 pamombe imwe chete. Taisa nemakosti acho ipapo pamombe 4 idzo unobhadhara sei uye mari 1 mombe pamwedzi. Kutanga Oktoba anenge achibhadhara mombe imwe chete pamwedzi. Oktoba, November, December aropedza muna January. Kana iri mari 350. Alright, wosimuka uchingoenjoya mukadzi wako uyu watoripira zvapera. Sisimukai.